Nhasi tauya kumutoko prison kuti tizotaura nevasungwa tichinzwawo kuti ndezvipi zvavari kudzidza vari muno. Vanotaura vanoti hanzi kana uchinge uchiuya kujeri hauapply, asi pane zvikamu kana kuti zvikonzero zvakasiyana siyana zvinoita kuti upedzisire waveko. Asi kana waveko vanotaura vachiti yakatambika jeri rinopera. Regai titaure nemuzukuru wangu ari panapa. Muzukuru wakadi? Tiri pari makadi wana sekuru. Zita unonzani? Nonzi Ruth Mavia. Ruth Mavia. Kumusha ndekupi muzukuru? Kumudzi. Apa pamudzi apa. Mhosva yakakuti uye muno mujeri ndeyechi muzukuru? Ndakarepa mwana mudika ne 10 years. Wakarepa mwana mudika ne 10 years. Zvikonzero zvakaita kuti uzosvika pakuita chinhu chakaita saichocho ndezvipi? Pane zvakatongokonzera kuti zviitike. Toda kuti vari panze toda kuti vadzidze kubva kwauri. Handitika iwewe semunhu akatotongwa ari kutosevha, toda kuti vadzidze zvokuti kana uchinge waita izvi uku ndiko kunonzi kupara mhosva. Tichizopinda zvinhu zvauri kudzidza uri mukati, zvikonzero zvakaita kuti iwewe, nekuti mumwe munhu ari kuonaka anogona kunge achizviita izvozvo asingazivi kuti ndiri kupara mhosva. Iwe pawakazviita waitoziva here kuti uri kupara mhosva? Ndandisingazivi kuti ndiri kupara mhosva. Handiti wazviona. Ndosaka ndoda kuti tichidzidzisa manje vari panze kuti zvandakaita izvi ndichibata mwana ane 10 years Chibharo ndaipara mhosva. Zvikonzero zvakakupusha kuti uite saizvozvo chii? Zvinhu zvakatongokanganisikawo. Ndasingazivi kuti ndiri kukanganisa zvandaita. Ndaingotiwawo zvandiri kuita ndiri kugona, singazivi kuti ndiri kutotadza. Zvichazondikonzera kuti ndizopinde munzvimbo yandiri ino. Saka chii chakazoitika? Vakazomhangana sei kumapurisa kuti uzosvika pakubatwa? Mwana ndiye akataura kuna vabereki vake, tikaenda kupolisi. Mwana akabvunziwa akatsanangura zvakaitika, ini ndikabvunziwawo ndikatsanangura zvakaitika. Tikazoendawo kuhospital, mwana akatestiwa, ini ndikatestiwa. Kutestiwa kandakaita inini marizauti yangu inini hangu ndagara hangu ndandiri pamushonga nechekare, asi marizauti emwana akanzi haana hake kubatiwa nechirwere. Ngatichiuya muno muzukuru tiri nhasi tiri muchirugu, tiri pano pamutoko prison. Ndiri kuona mune huku. Ndechipi chirongwa chiri kuitika panapa? Chirongwa chiri munomu ndechemalayers. Malayers yedu aya tinotanga tamaisira bed pasi, totora chikafu chedu toisa kuti chikafu chinenge chiri mumasaidhi, mvura pakati. Malayers yedu anoda light, anoda kugara akavharirwa mumasaidhi mafenzi umu kuti asapindwe nemhepo. Kana tuchiri tudiki tichidzisirawo mvura yakachena, tichigara tichidziona kuti hapana here iri kurwara. Kana dzichirwara tinoudzawo watinogara nawo kuti huku dzedu dziri kurwara dzopiwawo mushonga, tichidziklinira munomu kubvisa madororo kuti dzigarewo muri smart. Pawakanga uri panze kumudzi waimboita zvekuchengeta huku kana kuti manga mine marodhirana aya? Asi tati nemarodhirana takatotanga kutodzidzawo nokupinda kwatakaita muno. Mutsauko wezvawakadzidza wekuchengeta huku idzi nemarodhirana ndewekuti chii? Ndakatoona kuti mutsauko wandakadzidza nekuti ndakambotanga kufuya mabhurera ndiri munomu. Ndakatoona kuti zvemabhurera ndo zvindingatonyatsa kutondiitira, kana kuti ndikatobuda kana kunze ndinotokwanisa kana kutofuya hangu mabhurera, nekuti road runners haina kana mari. Saka ndakaona kuti mabhurera ndiyatone mari, inotogona kutotengesa una mari yako. Pakufuya huku chinhu chaungati chinonetsa ndechipi? Inini pakufuya huku handina chandakaona chakandinetsa zvangu, nekuti ndakangodzidzisiwa ndikatongobata. Ana mbuya vepano pamutoko prison munoshanda navo sei? Vanokubatai zvakanaka here kana kuti muri kurohwa? Nyatsotaura chokwadi chako muzukuru, nekuti inini sekuru ndauya kuzoita se kuzonzwa zvichemo zvako. Kana zviripo kana pasina hapanawo. Ana mbuya vanokubatai sei? Ana mbuya vanotibata zvakanaka, hatina kana chichemo nawo. Unishuwa here muzukuru kuti uri kutya vari padhuze? Haakana. Ndabva ndaona masekero awaita kuratidza kuti aiwa muri kuita se muri kubatwa zvakanaka. Pakuchengeta huku chinonetsa chii apa?
pakuchengeta huku dzinozongorwadzira kuti padzinorwara paipaimani dzikabatwa nedenda ndopane zozokuzorwadza kuti dzinza kuzopera kufa sezvodzidza dziri 100 izvozvi kwakatofa dzinenge 31 dzese dzitori pasi saka zvinorwadza unenge uchitoti dzanza tokura apa dzanza kutoratidzika kuti apa dzahuku saka mafira dzakaita iyoyo zvakatotibata kutoti hei apa tatoti huku dzedu dzakura mushe project yedu yakutenderera kumberi saka yakatodzoka kumashure. Ndezvipi zvimwe besides kufuya huku zvauri kudzidziswa muno? Izvozvo ndo zvatiri kutombodzidziswa zvedu pare zvino zvitiri muno, hapana zvimwe edu zvatiri kudzidziswa. Une tarisiro here kuti kana uchinge wabuda project yehuku iyo unogona kunoenderera nayo mberi? Ndogona. Reka ndikupe mukana wenoyo muzukuru. Mashoko aungade kutaura kuhama dzawakakanganisira dzawaigara navo ndeyekuti chine kuti ndoziva kuti pawakasendenzwa hauna kuwana mukana wekutaura nawo. Iye zvinezvi ndakukupa mukana wekutaura nehama idzodzo kuti nemhosva yandakapara zvandoda kutaura kwamuri ndezvizvizvi. Wandakaparira mhosva? Inini yandakaparira mhosva nongokumbira kuti vandiregererewo pandinobudawo muno nokuti tizoona nezvakanaka kana tasangana murodhi tigokwadzisana nawo. Hakuna kuti tikavaona totiza tosudurikirana tonongoda kuti tiyanane sekumhosva inowanikwa pamunhu. Zvawadzidza uchigara munomu mushure mekunge wasendenzwa ndezvipi? Ndadzidza zvakawanda kutoziva kuti kupara mhosva hakuitwe. Nekugara kuti kana uri kunze uku ndaona chakashata chakanaka nechakashata ndakuzviziva zvese. Kumusha wakasiyana? Kumusha kuna mai guru, mukoma wamai nabamnini, mnin'ina wababa. Hauna vana wakasiya panze? Handina, nasisi wangu wari kuChegutu. Handiti. Ungade kuvaudzawo kuti chii hama dzako vari kuya here kuzokuona uchikutanga? Mama wangu anoye vachindiona. Asi hama dzekumba kwangu kwandakabva hauye kondiona. Kufunga kwako chikonzero sei vasingauye kuzokuona? Handizive. Hakusi here nyaya yekuti pamwe wakavanyadzisa kawakapara mhosva? Handizive. Zvaungade kuvaudzawo mushure mekunge wadzidziswa iwo kuti uku ndiko kupara mhosva ndezvekuti chii zvichida vapindwewo nemweya wekuregerera? Ndinongokumbira kuti amai vangu nanasekuru vangu nanabamunini vangu nongokumbira kuti musi wandinobudawo muno mandiregerere. Ndinoziva kuti ndakatadza zvandakaita, ndakatovatadzira saka ndinongokumbira kuti musi wandichabudawo mukati menzvimbo ino vauya nekundigamuchirawo zvakanaka vasandibatawo rafu kuti vakazodai vakazopinda mujeri vakazotishungurudza iwe kupinda mujeri. Hapana pasina favor. Mashoko ako angade kungotaurawo kana kumhurisa hama dzako ndeyekuti chii sezvo sekuru vauya so iwo hauna mukana wekuti asi wokutaura nadzo ka inini sasekuru vako ndinganovaudzawo kuti chii? Ndinoda kumhoresa amai vangu vari kwaGozi kunonzi kuChitungwira, ndozomhoresawo wana sekuru vangu vari kwaChikwizu, ndozomhoresawo wana bamunini vangu vari kuDonzwa, ndozomhoresawo sisi vangu vari kuChegutu. Saka muzukuru ungativimbisa here kuti kana uchinge wabuda zveshuwa project yehuku ndo yauri kunotangana nayo ende uri kutarisira kubuda gore ripi? Inini ndiri kubuda 2025 ndo gore rangu randiri kubuda. Project yehuku ndikaona munhu anondipawo zvekutangisa start ndinogona.